ndadzoka zvekare pachannel yavanhu Current TV ndokumbira meseji iyi isvitswezve mukati mevanhu. Ndiri kuuya kwamuri ndini Tsvine Yemheni ndichitaura nokuda kwemacomments mamwe andakanzwa musocial media muno, vamwe andiri kuona direct ari kuya achitaurwa direct kwandiri, asi ndiri kuda kuti ndimbotaurawo zvandinoziva nezvandinovona. Hakusi kuvanhu vese vechindevere vanotaura izvozvo kana kuti vanovenga mashona. Vanhu vechindevere havazi vese vanovenga, nekuti already kumandevere iko kune mashona they are intermarriage, kureva kuti vakatowirirana vakanzwanana vakufambidzana pave neukama, hapasina that hatred, but still kune vamwe vanovenga, kana kuti wokumashona kune vamwe vanovenga futi mandevere vari wekumashona, zvinowanikwa izvozvo. Asi ndikuda kutaura paboth shonas, vanovenga mandevere nemandevere vanovenga mashona, kuti chimbonzwai nyaya iri pano. Vazhinji vechindevere vanovenga mashona nekuda kwenyaya yegukurahundi, right? Gukurahundi haina kutumwa nemashona kuti inouraya vanhu vechindevere, haina kutumwa nemashona. Gukurahundi, kana musinganzwisisi, yakatourayawo kunyange vamwe vechishona mumidlands umu. Tinotori navo vamwe vatinotoziva vakaurawa negukurahundi, vanga vachisapota ZAPU asi ari mashona vakaurawa. Nekuti mumidlands medu mataigara umu, time yehondo kwanga kusina maZanla forces, kwanga kune maZipra forces, ende ndo vataisapota. maZanla taingonzwa ari nana Mashonaland, vana Masvingo, vana Manicaland uku ndiko kwataingonzwa kuti vari. Isusu taisapota maZipra forces, ndo wataive navo mumidlands umu. Mazhinji mashona akaramba akamira nemaZipra forces, vari kuZipra vakaurawawo negukurahundi. Musavungoti ndimi mega mandevere akaurawa negukurahundi, no. Asi ngoti the majority yevakafa vanga vari mandevere. Ende gukurahundi, ma-architects ayo iZANU-PF, not Shona people. Regedzai nditange kutaura kuti iko kuZAPU chaiko chaiko kwanga kune mashona akarwa hondo ari kuZAPU, and your leaders vanotozviziva vese, vana Davengwa, vana Ngomo vese vaizviziva. This is why Ngomo pachezvake, Ngomo is the national father weZimbabwe and the father of Zimbabwe, meaning he was accommodating all races, angasi racial like some of vamwe vechindevere zvavari kutaura. Before Ngomo asati afoma national, asati ave a nationalist politically, ufoma vana revolutionary parties, he was the chairman of National Railways of Rhodesia Workers Union, right? Izvozvi tikatarisa kuti majority yevanhu ndeipi, nemajority nevanhu vakawanda vechindevere nevechishona, obvious mashona akawanda kudarika mandevere. But Ngomo ari chairman weRailways Union, he was voted to be the president of the union, meaning mashona vakamuvhotera vachida. Dai zvakavhoterwa on a tribal ground, otherwise he was not going to be the president of the union. But he became the president of the union because aidiwa kumashona.
From there achibva atanga kufoma ma-national political parties to ma-revolutionary party. Atangazve kudaro akanga achidiwa nemashona and was this only sole leader anga achidiwa kwese throughout Zimbabwe. Vaunana chiredzi vanomuziva kupi kumanika nekupi kwese uko vaimuziva Ngomo ende vaimuda. Ende Ngomo iye ndombva atopiwa nickname nemashona yekunzi Chibwe Chitedza. Akapiwa nemashona that nickname vachimuda. Chinhu chinonzi ZANU-PF ndoda kuti munzwisise nemi vechindevere vamwe vakavenga mashona. Chinhu chinonzi ZANU-PF ndo chaunza disorder munyika medu. From the start payakatanga kuvambwa haina kumbovambwa zvakanaka, nekuti ndo yakatanga kusplita kutiza muna Ngomo kuZAPU ichibva yatiza ipapo ndobva payasplita ichibva yaendawo yasplita kubva kuZAPU uku ichienda kwayo kuMozambique kwayakanopareta iri uku. Yakatonosvika ichinouraya futi maleaders ayo, asi kuZAPU vanga vasingaurayani vaitsigirana, but kuZANU vakanosvika vakanourayana vachitorana kupu kokoko pachezvayo. Tarisai muone background rayo ZANU-PF pachezvayo vabvumirana kuti isusu yedu pati yakunzi ZANU, asi vakanosvika vachinourayana ikoko vachibhombana vachiita sei vachiurayana ikoko kubva vazodzoka vakati aiwa tauya tirikuda kuti tiite unity yachona hatina kuiona kwairakaenda. Kubva pavakatanga kutonga kusvika iye zvino gore negore hapana gore ravakadarikira ravasina kuuraya munhu. Hazviite ZANU-PF. Hamuzi mechindevere chete makaurawa. Kumashona kwakaurawa stereki, kune nherera, kune shirikadzi, kune tsvimborume dzakafirwa nevana nana baba nana mbuya sezviri kutaurwa navamwe neZANU-PF. Saka ndinokukumbirisai kuti kana tichirwadziwa ngatichirwadziwa tiri tese, tisazvitore one tribal issue, nekuti isusu hatisisiri patribal issue. Kana mukaramba muri patribal issue zvinonetsa, nekuti hatingafi takayanana. Imimi muchibva muSouth Africa mandevere matiza kuna Chaka uko, makasvika muchipinda muZimbabwe mumatiri mashona, mukasvika mukatirwisa, mukatora mombe dzedu, mukatora vakadzi nevasikana vakanaka nevakomana vamaida kushandisa unoita, mukatora vanhu ivavo mukaenda navo. Every year maiuya kuzotora mombe, kuzotora tax kumashona by force, muchitora kureva kuti pfuma yedu yese yakatorwa nemandevere ikaendwa nayo, zvikatozomiswa navarungu. Dei pasina varungu vakauya maingokondinya muchingotora. Asi hazvizvo zvatiri kutaura, ende hatizi kutaura nazvo izvozvo. Kupinda deep into history chaiyo yakakwana yokuti yamunoda kunzwisisa chaiyo, hakuna mundevere kana one anoyera mutupo wemhuka, hakuna. Ukaona uri mundevere uchiyera mutupo wemhuka hauzi mundevere. Kana uchivenga mashona iwe uchiyera mutupo wemhuka, ndlovu, vana Mukanya, Piri, vanani, vana Tsoko muri ikoko uko na Shiri vese vaya, hamuzi mandevere. Muri mamix emandeveres and shonas. So otherwise unotoverenga mashona iwe uri mushona ikoko.
background yako chaichai uri mushona, nokuti kune mashona akawanda vakatorwa kumashona uko vachiswa madevelopment. Vamwe vakatozokoniwa kutaura chishona chacho. Saka be careful kana muchiita zvinhu izvozvo. Ngatitaurei zvinhu zvinoita kuti tive vanhu vanogarisana, tive vanhu vanoda nyika yedu, tive vanhu vanobatana, nokuti already apa patove nema-intermarriages atoitika chaizvo, and mave nema-permanent homes, mave nema-permanent nyika. Hatichadi nyika yedu kuti ichiramba ichikanganiswa. Mukafunga pfungwa dzokuti toda kumashona akazodini anozodai makutofanana neZANU-PF yachona. There is no difference now. It should be separated from ZANU-PF. ZAPU chai ZAPU is not talking of any tribal issue, is not talking about corruption or doing what yakanyarara. Peaceful. Those are true good days. So let us all unite. Tibvise chinhu chinonzi ZANU-PF. Kubva musi wachakatanga kuzvarwa kusvika nanhasi. Muvurai. Imhondi dzinoba dzinoita sei? Havagoni kumira pachokwadi vakataura chokwadi chocho vakachironda kusvika pakunoguma vari pachokwadi. Hazviite. Saka ndinokukumbirisai, don't come on a tribal issue. Tiri munyika inoda runyararo. Let's forget about zvimwe zvese zvetribal hatred. Let's all preach the gospel of unity. Nokuti tiri maZimbabweans tese. Ndozvandiri kukumbirisai, nemo vechishona vanovenga mandevere. Zvingazvipere izvi. Tiri vanhu vamwe chete. We are Zimbabweans. Let's be Zimbabweans. Ngatichivake nyika yedu. Ndo message yandandichikumbira kuti alright, tese takadaro ngatichirega kuvengana, ngatichibatana vana comrade Geza vari kuti ngatigadzirise nyika. Ende vari kubuda pachena chazvo kuti tatirimo muZANU vakatsanangura kuipa kwayo, kuuraya kuri kuita vanhu, economy nyika, kuramba kupa vanhu marights avo chaiwo. Ende vari kutaura kuti marights evanhu ari kuvhioletwa nevanhu ava. Dzinova ndidzo mhuka dzese dzatiri kutaura kuti ndo mhuka dzatiri kuda kubvisa idzi mhondi. Let's come together with them so that we both fight. Kuti tibvise madushura aya, mamedhara aya. Vari kubawo nyika vachiisa mudzimba dzavo. Vari kukonzera disunity among ourselves. Vakonzeresa separation on tribal grounds. Mafamilies apatsanurana, vekwaba mukuru vekwaba munini vaiurayana vachidini zvinzi muri vetriple C, muri veMDC. Same family yakadamburaniswa neZANU-PF kunzi ava ndeveMDC ava ndevechinyi, vachiurayana because of ZANU-PF. So this is the time vanhu veZimbabwe kuti tichibvisa chinhu chinonzi ZANU-PF icho ngachibve. Chine ropa kubva musi wachakazvarwa kusvika nanhasi, chine ropa. It's feeding on blood. Vari kuindisana pamaheroes ekafa. Asi vamwe vachana kana vazofa havazodi kuindiwa paheroes eka ipapo, nokuti vanozivana zvavanoitirana. So ndapota hangu, let's not be divided on the tribal lines nekuda kweZANU-PF. ZANU-PF muna 2008 yadyiwa neMDC. Yakanotora umwe murwi werusununguko akarwa ari kuZipura anonzi Jabulani Sibanda. Akaleader terror group rakasha rikapisa musha rikarepa rikauraya vanhu kuMashonaland uku Sterek. Iye Jabulani uyanozviziva. Maybe aitotsivawo kana anga ine that hatred yekuti hama dzake dzakaurawa Sterek achindoda kutsivawo Mashona ikoko, akanouraya on that ground.
but isusu hatisi kutaura kuti mandevere akatipisira musha, akatiurayira vana, akatirepera vanhu. Hatisi kutaura izvozvo. Tiri kuti ZANU, nokuti iye Jabulani wachona iye anga ari muZANU. Plus hakuna province from Matabeleland yakavhota kuti toda kuti Jabulani indaunotsiva, indaunodai vanhu veMatabeleland. Hamuna kuzviita izvozvo because he was handpicked by ZANU-PF kuti aite zvona izvozvo. So there is no need for us kuti tirenge kuti ano mandevere makazotiurayirawo zvinhu zvakadai. No, it's a ZANU-PF. So ngativone our common enemy and we should deal with it. Nyango kuri kuti izvezvizvi vakahwina nyaya yavo kuti vahwina vana comrade Gezava vakada kuramba vachiti tiri veZANU toda kuchidzosera chinhu ichocho kuZANU, vanhu vasingachidi, nyika yachona haifambi, and we shall keep on fighting that ZANU. Nokuti inini the word ZANU chairo handicharidi. Ndakaona hama dzangu dzakapiswa kumagaro kwezo kutadza kugara. Hadzina kupiswa nevanhu veMandevere kana kuti neMashona, dzakapiswa neZANU. So please, let's all fight. Tibvise mhuka inonzi ZANU-PF yauraya nyika, yatiuraya unity yedu yese yaparadzwa neZANU. Ndatenda kana mandinzwisisawo.